BBC Zimbabwe panguva ino yoburitsa shocking news. Panguva ino vachava vachitsanangurira the relation iripo aiwa pakati pemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa aiwa naPhilip Valerio Sibanda. Panguva ino panoonekwa kunzi Philip Valerio Sibanda ari kuonekwa kunzi is one of the guy anoonekwa kunzi ari kumauto ari kusapota Aide Mnangagwa 2030 and they've already endorsed him. He's not opposing him. Panguva ino voya pachiexposewa our their relationship. Because these guys, they are related. It's not a mashoko branyo panguva ino. To subscribe or like on the bell icon. According to BBC, Zwamurukona aiwa in the screen, BBC Zimbabwe no branyo chiti. They are blood brothers, says war veteran, addressing people about Heroes Day on Express yesterday. Former Zebra intelligence officer, war veteran Takumlala, who was forced to go to exile after Aide handed him, to exposing Aide's relationship with Army General Commander Philip Sibanda. Aide sent people to my farm to hunt me. When they found that I wasn't there, they tortured my son, who then died following the attack. In 1982 to 1984, Aide as Minister of State Security, he put me in underground prison in Ngoromonzi together with Tumiso Davengwa, calling us cockroaches. Philip Sibanda was recruited by Zebra as intelligence officer. In Zebra, we discovered that Sibanda and Aide are blood brothers. When I exposed this, after 2017 coup, Aide came after me, Mulala. Tomashwato gwana Mulala panguva ino achiexpose our the relationship iripo pakati pa Philip Valerio Sibanda nemutungamiri wenyika. Panguva ino panoonekwa kunzi awa hazvina kumira mushe. Panguva ino panoonekwa kunzi kuonekwa kuri kuonekwa naPhilip Valerio Sibanda vachisapota aiwa mutungamiri wenyika aiwa vanga pama 2030 plan and the likes. Mulala panguva ino achiburitsa zvaari kutaura izvi zvobva zvanyaso kuzadzikisa aiwa the relation iripo between the two. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakume section medu mafunguro enyu, musaona subscribe or like, hit on the bell icon.